pamusoro vakuru vedare ndadzoka zvekare nema-updates enyu atinogara takakubatirai pachannel yenyu. Sori zvenyu, nhasi ndi 29 January ndaifanira kunge ndakataura nyaya ine zuro but ndinozokwanisa kubatikira, but it's very important tigare tangozivisana kuti Comrade Nyoka Yemabhunu nezuro vakapinda zvekare mukoti, asi nyaya yavo yakapostponedwa kuti vachazodzoka musi wa 10 February. But panyaya iyi iri kuitika muri yeZimbabwe zvino hayango nyaya yekungoti even ukaenda paRandburg court nyaya yagarisa iripo, everyone is tired. Vananhingirikana aifanira kunge akaitoitawo nyaya yacho nezuro chaya anga asipa natokwanisa kutobatikira aitoitawo zvaaita bvayazotransfer bvayaiswa mune imwe bvayatanga kuitirwa mune imwe nhingirikana yakungo nyaya yekungoti vakangwezi kabatwa kuyobatwako. But nyaya homberi panapa yakamira yakadai so muri yeZimbabwe. I know and I understand kuti vanhu vakamboitukanira nyaya iyi, vamwe vakairwira akaita sei pachitaurwa zvakasiyana siyana, pakatanga kudzidzwa vanhu makadzidza zvakasiyana siyana pamusoro penyaya iyoyi. But kune dockets nenyaya yavo macomplaints akabva kuZimbabwe avari kuda kushandisa kuti vasimbise kesi iyo ye-extradition iyo kuZimbabwe. Nyaya ya 2016, I think it's 10 years now, nyaya iri kudirwa munhu kuZimbabwe izvezvi. Zvese izvi takada kutarisa, it's not because vanga vasingazivi kuti munhu ari kuupika, no, but because of pakatanga ngoburikira last year pachitanga kutaurwa nyaya dzematongerwo enyika. That's why muchinoona kuti nyaya yetongototi aiwa idzi ndedzematongerwo enyika idzi, unenge wakungotsvaga pekubatirwa nzi pane nyaya yakadai so wakaita gore rakadai so, ndo pari kunetsera nyaya yacho iko zvinezvi. Imwe iyaya yakanongozongonzi haina basa yakazongoraswa 1 year sare, ende ndo nyaya iri kutemesa musoro izvi so inova nyaya ye-extradition. Tiri kuona kuti vakatsvukisa maziso vanhu vegovernment yekuZimbabwe vari kumuda the state, tingodongoti the state, but zvekuti munhu anga ari muSouth Africa vese vaizviziva hazvisi zvinyowani izvozvo. Vanhu vanozongoita zviya zvongoti ningiti tiri kumutsvaga nenyaya yakadai zobhozwa tasa nyaya yacho aisi nyaya yekuti ingatonzi big deal stereki compared nevamwe vanhu vavari kutoziva kuti ninga aidai so but ninga ari muSouth Africa vakawandisa. Kunotonda vamwe kutoti nhasi vari kutodiwa ikoko, but hapana kana zveindapo kana chinomboshandiswa kuti munhu iye aenda anotsvagwa aita sei, only because Nyoka Yemabhunu aichallenge anhingirikeni hurumende iyo iripo zvegore rapera rese iri pachitaurwa zvakasiyana siyana pachiitwa sei nyaya dzematongerwo enyika. Zvimwe zvese tingatotaura tikatendererana kana kutambisirana nguva kupedzisira takuwesterana time tiri panapa, nyaya dzematongerwo enyika ndo dziri kudirwa mukombana. That's why tichingoramba tichingouya tichiupdateana every day kuti nhasi vazotaura kuti zvakati nyaya yazoperera pakati, ndo nyaya iripo. Ende vari kuziva kuti once vakakwanisa kungohwina panyaya ye-extradition iyo kumuturura, vanotoziva kuti vanyararidza munhu wese ari muSouth Africa anenge achida kutaura zvematongerwo enyika, because mune makuziva mune makuseterwa uyu anenge akuitwa munhu weexample. Ningi akangonzi aisobva adedzwa bva atobatwa, saka kumana varegerai vakomana munokwara. Ndo zvinhu zvavanenge ada kutirai kuzviitira izvo, saka vanenge kutoti aiwa kuita tomubatira ipapo, inonzi sunga 1 sunga dozen, ndo skiri racho riripo. Regedza tione kuti zvichamira sei, because defense statement ichaya chipuhwa nalawyer musi wa 10 February iwoyo kuti zvichazonge zvikamira sei. Tichazongoya munoziva you never disappoint, like ndakatogara ndakuzivisa muri yeZimbabwe kuti handizokwanise kuti pakaitika zvaitika ndoramba ndakanyarara. Aiwa mune makutaura kuti current, saka mazinumbers ese ari apa ndeekungoita for nothing here. Aiwa ndekutopa vanhu maupdates zvebasa chaizvo chaizvo. I will never disappoint. Saka ndichadzoka muri yeZimbabwe, don't worry, ndinoramba ndichingokuzivisai kana pachinge pane zvimwe zvinenge zvaitika ndongwa inongokuzivisa kuti iko zvine zvinyaya yapakati ningi uya azonzwa iso mogara maziva. Saka pane yaNyoka Yemabhunu iyi tatopedza, hakuna chakabuda, ndo zvatiri kungotaura. Yakangopostponedwa ikanzi 10 February. Saka Comrade Nyoka Yemabhunu nyaya yavo tichadzoka 10 February kana achinge asvika tokuzivisai zvekare kuti chii chinenge chazotora nzvimbo chinenge chaitika. Zvamanje manje ndisati ndaenda zvangu, regedzai ndishandisewo mukana unoyu mudiki kuzivisa maZimbabweans ese vari muSouth Africa nevari kunze kweSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastard permit. Ndiri kuti mazuva ano zvaizi zvanyore. Pane kambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana Mukomba Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Zvaunongoita chete iwewe
kutora nhamba idzi vokubatsira vototaura nawo ende vanokuitira uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Kune vari outside South Africa vaya sinzi muri kukwana pakubatsirwa kuitwawo vamwe, unofanirwa kunge passport yako ine entry stamp ndokuti basa racho riroveke mune zvakanaka. Saka ndatopedza nemi ipapo, matobatsirikana vane nzeve dzekunzwa vanzwa, garai mamhanya kueducation research muitirwe zvinhu zvinji zvitange kuita sei kutokufambira iwo ipapa.